Nike Zambia neighboring country edu ayo yachizovhura hombe manje. Yochishedza Sadc ne AU kuti intervene ipinde mupolitical dispute yemiri munyika yeZimbabwe. Vachiti aiwa amuna diplomacy munyika yeZimbabwe nokuda kwezvinhu zviri kutranspire. Sezvamurungoziva kuti munyika yeZimbabwe ike zvino kavanhu vari kushungurudzika nezviri kuita ne the ZANU-PF regime. Sana bena mashoko avataura kuti bo subscribe, like kuti na on the bell icon. Tichipinda panapa mu the news wire tona kuti munhu kwamuchinzi Zambia says it has appealed to Sadc and AU to help resolve the diplomatic dispute with Zimbabwe. Foreign Minister Malumbo Haimbe says Mnangagwa's recent remarks in Russia were an unwarranted attack on Zambia's sovereignty and Zambia wants the matter decisively and conclusively addressed by the regional bodies. Mnangagwa, in televised remarks to Russian President Putin, said the US was using Zambia to isolate Zimbabwe in the region. Ndoma chikarubuda pana bachiona Zambia iri concerned chiti aiwa nyika Zimbabwe amene zviri zviri kunya kuitika. Ndoda kuti aiwa ma citizens aiwa pacho ari oga vatombozvikwanise. Ndobva imira kuti aiwa kati mire ma citizens emunyika Zimbabwe ndobva vano raise up appeal yavo ku Sadc ne AU kuti vambopinda aiwa pa diplomatic dispute iri munyika Zimbabwe. Zvava zvadrawa kuti nawo yakanota kuona idi Mnangagwa aiwa ku Russia. Kuna Putin, President we Russia, pamsoro, pekuti aiwa, US yuda ku isolate Zimbabwe. Kuti vanyasi kutsanangura kuti zvizvo vamboda kumbonyasi kutaura zvizvo munyasi kuitika. Sabine comment section medu, mbotudza mafungiro enyu, munotikudii pamsoro pamashoko, abudikira nepa Zambia. Pine comment section medu, sano subscribe, like, turn on the bell icon.